Hedzinoyi nhau dzomanhoko dzozuva remakumi matatu mwedzi uno waKakunguru. Sangano rinovira kodzero dzewabasa roZCTU ragoti iro riri kuda kurwisana nomutemo uri kuisiwa kabisira wokutoti munhu wese anofanira kubayiwa kamushonga kodzihwa mupengo kana kuti anobuditsiwa basa. Ipapa wagoti iwo wachada kuringa kuti zvinoita chere kana kuti zvinokona ba. Heno kuti wachakunda chere wakaendesa nyaya yawo kumatare edzimhosva. Vamwe vanoringa nezvemutemo vari kundoti aiwa nekuti hurumende iri kuzvidaba zvokuti vanhu vareke kubayiwa kamushongako wachajiwa nyaya, ticharamba takaringa kuti zvinoperera kupi. Irodziwa mupengo rabva ratoita ndiro ratoita kupfumisa mapurisa. Kureketa kuno mapurisa kwai bazi ravo riri kutoita kupfumvura nomari yairi kuwana kuita kuhorera chaiko nokasaki. Kubulawayo mwedzi uno basi kwai wasunga vanhu vanopfuura zviuru makumi matatu chaiwo nokuda kwezvinhu zvakasiyana-siyana zvavanenge vachishora pagumbi rakaisiwa. Ipapa kwai vamwe vanenge vari kupfekera zvipfukausu zvisvinu, vamwe vanenge vari kutekaira nguva dzisiri idzo dzokutekaira. Saka zvese izvozvo zvava zvavaita kubatanidzirwa pabodzipo idi zvavo mapurisa ari kutoita kununa chaiko nomari. Hurumende yagoti iyo yakutoti masabhuku chaiwo nevamwe wese vachikwira kuenda kunosvika kumahofisi makuru waburike pachena kuti mbanani wakatora kamushonga kodzihwa mupengo nevanenge varibe kukatora. Kwai kubvira kumasabhukuko wari kutoita kuti wazive kuti mbanani nekuti wari kuda kuti watungamiri wese wemumatunhu newatungamiri wemunharaunda wange wakabayiwa. Wati wanofanira kuratidza vanhu kuti watungamiri nokuti wakabayiwa. Idi mabi yangu heno kuti zvichaperera papi? Tiri kutoona munhu wese iri kupinda pokare yokuti sabhuku nevanhu vako kabayiwei. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Kwai kumatare edzimhosva kwambonzi kumbomisiwa izvezvi kuita nyaya dzitsva. Kwai munhu anenge ada kuunzako mhangara nyaya dzache itsva anombomira kunze kwokuti nyaya dzacho dziri kutoda kubatiwa chiporipocho. Kwai kana uribe kwokumanyira unombomira kuunza nyaya yako nokuti wazhinji wanosenza kumatareko wakabatiwa dzihwa mupengo ende zviri kutorwadza. Kwakatombopfikiwa dzimwe dzimba dzomatare nonyaya yodzihwa mupengori. Idi mabi yangu tiite kungwarira chaiko patinoita kupesana nevanhuku. Kwai nyika yedu inogona kundoita nzara takarima nokutoti ipapa chimwe chibahwe nezvimwe zvinhu zvaakutoda kuita kuora zvirimo mumatura. Kwai ipapa GMB iri kutadza kuzviendesa kumatura makuru zviri kundochengeta zvakafukidziwa nomatende. Heno mabi yangu kuti zvichaperera papi apo vamwe varimi waakureka kuendesa zvibahwe nezvimwe zvavakarima kuGMB nokuda kwokuti iri kubhadhara bawanhu. Ipapa vari kugoti tiri kuda kutanga tabhadharwa nokutoti zviri kutorwadza kuti tikaendesa tiribe kubhadharwa mari yedu inobva yapera basa tiribe kuiboya. Heno kuti zvichaperera papi? Ticharamba takaringa kuti zvinogumira kupi. Kuno vamwe vatsano vanobva kushamva wanzi wasungiwa wakatoendeswa kumatare edzimhosva nonyaya yekuti wati wada kuona wamunangagwa wanyepe hope dzawarota. Paribe agoziva kuti hopedzo ndedzei kana kuti kudini. Apa kwai wabva warambiwa bhero futi watsano idi heno kuti wanga wari kumbonyatsosikinyei ipo pahofisi yemutungamiri wenyika. Kwai watsano ava vanonzi Isaac Tsuro. Idi wabva watoita tsuro chaiyo yabva yaita kusungiriwa mukeji chaimo mucheremo. Mthuli Ncube noZuropo wagoreketa nezvonyika dziri kubatsira Zimbabwe kuita tunhu tuzvinu twakawanda-wanda waribe kubuditsa zita rowaChina. Heno kuti waChinawo wachagopindura chere sezvawakagoita gore rapera kuti wakapa kuti wari kuita ichi zvanga zviribe kureketiwa nehurumende. Ticharamba takaringa kuti wachazviita chere kana kuti rwendo huno vanenge vari kubvuma kuti aiwa waribe chavari kuita chokubatsira kusimudzira nyika yeZimbabwe. Tamboita kakufara nokuti kwai
nhandareyo bhorayo national sports kwaiya kubvumiwa kuti itambirwe mutambo watichatamba noSouth Africa wokuderayo. Ipapa wasanobvumiwa wachinzi wagoite kupedzisa kunhadzirisa izvo vari kufanira kunhadzirisa kana kuti wachabhadharisiwa imwe mari noCAF. Ticharamba takavimba kuti hurumende yedu ichaita kuti zviite zvisvinu zvirege kugobhadharisiwa imwe mari pokare yochoupenzi. Tiri munhabvumo kwaiwo Premier League wagotiwo zvikwata zvenyika zvirikutamba munyika zviri kufanira kuti zviunze mazita avo vatambi wakabayiwa kamushonga kodziwa mupengo basi wanenge wari vekubayiwa kwaiva nekubvumiwa baa kuti wagonyoresiwe kuti watambe. Heno kuti zvichaperera papi ticharamba takaringa, asi munhu wese kwai kubayiwa ndo kwatopo mabiyangu. Tiringe dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kwamboita kakundengendeka konyika kaita zviyero chaita chidimbu zvitatu nochidimbu imo muSouth Africa zvaitika muJoburg chaimo kuEastland. Imo muSouth Africa wari kufara nyasi. Mumwe mubvana wavo akaenda kumaOlimpiki kwaiya atora menduru yogoridhe yenyasi. Tomutenda kwaiya anonzi Tatiana Schoonmaker. Wabva wataikirwawo pokare nonyahwa yauya yaita mauyanga okupfa kwaShona Ferguson. Apfa ano makore 40 muSouth Africa kwai agwarashiwa naicho chirwere siyawo kuyachi chakauya chodziwa mupengo. Toti mweya wache uzorore murugare. Mudzimai waLaurent Gbagbo, Simone Gbagbo, kwai anzi achada kusungiwa baa noICC. Ipapa watiwo wari kuda kuti wachamusunga nokuti warume wache wakatakanurwawo mhosva dzavaive nadzo. Saka ivo vanenge vachiribe nyaya yakasimba nokuti zvese wainenedzewa nokuda kwomurume wavo. Ticharamba tichiringa kuti zvichaperera papi izvi. Peno ndo kutopera kwazvo. Heno mabiyangu. Kuperu kuri kufadza chokwadi kureketa kuno. Mumwe aive murairidzi wokumaruwa akawina kuita mutungamiri wenyika. Nyasi atora mhuko dzake dzekuita mutungamiri wenyika. Izvi zvinotofadza. Wadzimai wache wagoreketa iwo wachiti wari kuda kuti wagoite zvekuseenzera wanhu. Idi ticharamba takaringa. Peno wachaita zvisvinu, peno wachapotsa. Heno zvese tinenge tichindoringa tichigokunyepai mabiyangu. Tiri ipapo togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.